uripa ku munhu wacho wawakanyemera mukadzi kunokudai. Saka pamwe paya petinoita chinhu chimwe chete tichitoita zvinhu zvakawanda. Saka takubata nemhosva iyoyo, ende kubatwa nemhosva hakusi kwekunge uchibvunza. Inini ndinozvida maningi zvanhu anoramba zvakaita. Inini ndoyuza power yangu, ndo chinozi power. Ndo pane simba wavazori wamambo handovambodzwa muchitaura kuti uri mambo here. Inini ndinoita zvenonga ndichifunga nguva yacho zvinoenderana nezvine zviri kwe ndo umambo hwacho iroho. Saka uchizozendaiwana imimi uyu achiramba kudaika mwaimudii mwaimudii inini ndomupedzera achiramba fainde ari kubhadhara achibhadhara iwoyo achibhadhara kuni ndiri kukupa time. Ukatadza time iyoyo ndinokunyorera kechingari undobva ipopo warend of arrest. Ndakudhira newe uri mukadzi bhosi kuno kujudgment ndatopedza. Saka nyaya iyoyo ndaigarira sedare. Hapana hako chorodoti utauri kunzengototi iwewe tinenge tauda kuti tisvike pakuti unenge urudozwe mutongo wayo wako. Isusu kuno kumhosva yekuenda uri kukanya musha. Mhosva yako yakangoda kufanana netsvuka maropa. Ukaona uchindonyenga mukadzi wemunhu uri kutongouraya zvangoimedha iyoyo zvakatoenda ipopo. Uri kubhadhara mhou nemwana or equivalent $450 US. Iwo Rudy ndowanyengerwa mukadzi. Shungu dzako dziya dzese dzawanyengerwa mukadzi wako chidzikurisa tichitizwa todomubhadharisa iyo. Uyu ndiye ndoita example manje because uchazoya mudare apa ndamubata before bleeding guilty iwayo, but inini ndiri kumubata nemhosva iyi. Uchauya mudare futi nenyaya yekuti ndakasvika kumubata nemhosva achiramba. Iyo inyaya ichauya futi yega, ichaita futi mhou nemwana iri ega. Masamoni gadzira masamoni achipo akawanda ka unenge uchingosamona akangodarika tujeti ndauda usese mutemo mazivita kuti anhu agare zvakanaka. une mukadzi wako wakanaka kudai wamubarisa anhu atatu wako ubarisa wemunhu barisa uyo hachabarirwi. Chinyi what is your problem? Chinyi une makore mangani? Unofanira kutobara mwana 5. What is happening? Muite family planning. Ona manje uri kuramba kuti unoona kwaakujamba waya ona izvozvo zvakaiwa iwewe unombozwa zvichikuita sei? Chinyi isimba stering unomwa guchu uku kune kachechi uku kune kwese uri unamati chechi hauna nguva yekutsvaka mari. Iyo zvinhu zvichamwari ga look for money. Yoda kudini utaura shamwari ndowavanyengerwa mukadzi. Isusu dare tinozokugaidza tikaona kuti wakupenga, but kana une noma tinobamba newe. Tikaona wakupenga bhozi tine mitemo yetinoteedza. Tikaona wadarika tinozotaura kuti plus for your own information ka kune kuripisa nekurodza. Usataura mombe dzimwe dzokuti iwe hauzi kubvisa ka vasindogara akatora apero tisindowirirana iwo haunotiitaura imari fine. Mutemo iyoyo wakatombozwa pasi kwakaya wekuti munhu wakuenda kochaja chikomba zvawakadini zvawakabhadhara. Kuti ndakabhadhara 25,000 iwo ukanyenga mukadzi wangu. Ini ndondotigadzirai 25 motori mukadzi. Inini pa 25 baba ndobvisa kana hava nana manyika wana hondo $80 kana 100 unokaona autotore kamwe kanyama kadoko kane 16 18 bobongo kanombochengetwa ndana tete kachingoti 18 chete chacho tora munhu wakutora zvotosiyana nazvo. Iye ngachitora ndiye wadabarika rani
uruba zwisisa ngachitora ndoayo iwe saka urudi ndikude property yangu yakaenda nemukati zhinji yacho kuti watotora zvisi anaswera nakotorete kutore kuuya kupaidzi kuti akatenga nadzo kutora unokuita zvokuita sekuyo iwarume uhana wako oneke mukadzi wemunhu kusvika pangu kurongedza poto waitora chiroisa iyo zvizi wakutora futi zviro zviri kumba futi zviro zvarokuunganidza izvi unozozvigona hazvizokuwandiri pambera property izota zvizwa zveproperty iyo inogona kunga isizoonekwa kuti yakadai iye wacho aripo handichazikani pamwe wacho unoti ngezvangu ndingaitenga zvakazodini riberisa zvisi but udeliberate that but isusu tikutaura panyaya yekuti uyu utamubata nemhosva yekuti ainyenga mukadzi wako ari kutonyenga nanhasi wauchina mukadzi iwewe mukadzi wako uchimuda here saka dai tinotorwa ndati mukadzi wako bhozi pana kwanhu anoda kunyengerwa akadzi wachindoada hatirambanisi anhu pamwe ndikuti mukadzi anyengwa kanzvira zvinoenderana newo wacho pamwe muzvizvi muna wakati kune takazota nyaya kuti kazoona kuti wanga akatowirirana nechipombo kutoti haya tikombotiwe kuiteka bhurumba mangana hatidunyaya zopinda mukati mwadzo zveizvi uchimuda here mukadzi wako ngei usiuchamuda iwe ekuti achibara obva wongozviro wakatora kumba kuti kwakuenda nazvo iwewo nepruferi inopangidzwa kuti zvinhu zvakatorwa ndezvako zvinhu zvotaitotenga zvokushandisa varenga mabhurangeti zvokushandisa mapoto iwewo dai wanga wadinozvisiyeko kusiya mababa eruvanhu zviro zvacho kusiyana zvomukadzi wacho iwongo aizotakatosiya timozwawo nyaya dzemagumbeza nemapopo vakasiyana mangwana dzinozomuka sokuchera kuti dzinokudiga yakafa notoa wakatore midziyo yangu siyanai nadzo chachai mari yemunokwanisa ini yamuchanditukona pamuninginavo zvimapoto izvi kana magumbezi ngasiyani nazvo akatora mukadzi ane vana vake akatora mukadzi ane nhumbu akachengeta nhumbu iyoyo wava preparation kuti mwana abarwe akubara wake ichengeta vana vemukadzi iyeyo saka kuchengeta kwatakaita vana vemukadzi iyeyo nemari nemapreparation everything zvezvataita tongoda kuti tinofanira zvinhu zvedu zvekuchengeta vana chinototora kemukadzi wake zvinhu zvedu tadini nemari zedu zvashandiswa vana vemukadzi iyeyo akavarwa nemukadzi wake ane vana vake akatora mukadzi aine mimba ane mimba yani amene kuti akabhebhona muri kuona nyaya yekutaura changamireka haisiri kutaura zvemapropati zvenyu kuda kungoti mutaure kuripwa kwenyu kuti panodikanei wode mombere kudini waputsirwa musha wako chete zviri kuzi maputsirwe musha wedu muchirungu kuti dziri mombe ndode mombe 5 dzekuputsirwe musha wangu kana dziri mombe kuputsirwe musha ndozvokutaurwa apa ungoputsirwa musha chete uchitaura ini sekuona kwangwangwandukuona kuti mukomana nyaya yabva yabude pachena zvakapana zvisane chisotsi chitaurai zvamuri kuda pamukadzi wenyu wakabudiswa mumamwiri chifuone kuti zvawanda here zvimataura zvinoenderana zvotogadziriswa zvadai nyaya dzoende mberi
tisapedza nguva Zvino zvakaitwa pakutora kurwa kwakaita nemukadzi wangu. paura pakaita nomukadzi wangu nezvinhu ndaita ndikuda 1,500. Hanzi na Boniface bokisi ndoda 1,500 ndiko kuti mupenga. 4 Mumbe 4 5 vataura kuti hadzode mombe 5 tiri kuchitaurirawo imechitse azvidiro iwe rudzivo ongavambobzitangani ndodzvaoda uchichiitire ndodzvaudi kuendesa here dzaudo kudai yo mukadzi wavamona waina anangani vawandodzegera nenhumbu yacho wakamutora aine nhumbu wanga ine mwana wani nenhumbu yadanidisi nhumbu vaiwe ndati iwo ona uri kuona wakanyengawo kuti mukadzi wemunhu ona hatichazivi kuti uyu ndiani macho nhumbu yawakatora iwewe ukatangototenga nhumbu yacho uchienda kusvika yabarwa mwana wenewe baba acho unoaziya saka wakanyenge mukadzi wemunhu angari harari uchiendawo futi harari kwasara kuchinyengerwa ipete nechiweyemunhu iwo akadini akarambana newangaine nhumbu tihure saka wakaroora huri wakambozvizwa rodi huri wakati ndakazondoroora ndichiti ndati wakambozvizwa iro uchikura kuti usaroora huri uchizi muti wei muti wemusango haudyarwe vai uwewo wabva watora hure rako ivo rari nemwana unamwe baba riine nhumbu ira baba waiziya iwo kuti ndo baba yenhumbu iwo ubva watotora nhumbu yacho watotanga utonyengawo kuti nhumbu yacho yekusvika yabarwa papekuti uchidzadzawo wakowo manje idzi dzava dzauya idzi dzava dzakudzadzira iwo wacho unobara here bhozi ukadzi wake wakatsvakawo nenhumbu hazvatinoda kuzwisisana murume wacho akazoya akakumangara uyorapa uyorapa wauyu kadoko kadoko ndinerekage iwe pane nhumbu yawakanyenge uchiroora ivoka iwo watanga utora mukadzi aine nhumbu pakatora nguva yakadini idzi dzisati dzakufemera mubvudzi 3 years usati wakuzviziya usati wakuzviziya kuti azuri 3 years usati wakuzviziya 3 years usati wakuzviziya saka iwewe mukadzi uyu wanga aine mwana wake bvaatazororwa kwabva aite chikomba kumatanda kubva aindiswa nhumbu chikomba ubva chatiza ubva chaenda iwo bvasara ubva watora nhumbu yacho bvawairera ichibva yabarwa uri muprocesi mwonobairiro yako idzuvha dzako haijeka wadzati kudzadzira iwewe idzi dzadziri kuisa wangako dainechiriyezidaiwangari kudomba wakazata wangako bcause maitiro ari kuita murume uyo haasi unyenga mukadzi wemunhu uyu uri unyenga mukadzi wakewo
uri kuona nyaya dzacho mafambiro dzikuita payakasvika kuti nyaya yasvika pekuti yawa machembe chembe kuti papa dzakatiunzai mukadzi wangu. Saka iwewo unofanira kumangarira uyu uyu iwewo kuti wakangwara unoisa wanga usina hako kutaurira mukadzi wako kuti une barika asi wagara uri huriwo kana kuti une barika. Inyaya wanga wakaita simoros chawaiita chitsotsi ndechoti waichengeterwa mukadzi wako zvese ngeidzi uchizoti hadzigari panzvimbo dzinodzokerwa kudzisara uchidii. Otherwise for your own information he had more time nashuwai than mukadzi wake. Ende mukadzi wacho unonga unorohwa iwe my boy garai mochenguya zvirudini mwarwara mwakwire bhidati munomu muchakwire mabp matatu unodhazi bulldoze anokurova anokutyisidzirai. No, it's okay. Saka yo mamuda kuti Pamusoro chakamira. Ina ndoda kuti mukangoti yanzo yakatora mukadzi wewe. Isusu kumba kwemukadzi wewe takatokuda. Takabuda kwa kasikana. yakapera kudhara yapera kuti ndinotongowanza kuti ndinotora kuona peteni yakaiti pane zvisikubuda pachena iwewe wawina hako asi iwona wawina hako kunyaya asi iwo nenyaya yawo futi ndoita kuti hausati wamangarirwa dai rehumburo rikazizi yakarokukatisa azvisina basa but iwewe manje mombe dzouri kutaura 5 manje hadzibudi baba hadzibudi baba. Yes, it's unfortunate. Nguva yaakadanana yacho yakareba kurasi pane nyaya yemwana wanini unogona kuita mombe nhatu toita 3 mombe pay 3 mombe zisara we are talking of $1,000 iwewe unoda kuti ulipire mombe nhatu kana kuti 1,000 US mukadzitora iye atora utsvanike atizoko iwewe vatangira avo ivoka ende kototangira navo vacho vaisa autozi akadzeti unoda mukadzore nhu vana vacho unofamba naro bhora asi unoona kutakurana nezvakwandoti kufana seri dzimwe nhumbu idzika chakaita kuti baba vacho aisiya yakadaro inozokunetsa but nevertheless ngeako hako ichazondoonakana saka iwewe takubata nemhosva ine mawitness tine zvese recordings and stuff unobhadhara mombe nhatu kana kuti $1,000 kuno kudaro uruda kubhadhara mhou nemwana kana kuti $450 plus penalty $50 zvokuti iwewe zvese tadhiribharita tapedza kuti urudo uramba uchida kuomei saka you are owing this court $500 unobhadhara mhou nemwana nemudzi saka unobhadhara mudzi nhatu $1,000 ukukupa mwedzi. We are giving you 1 month. When is our next? 4 weeks. so 26 with 12 Uganda 4 weeks. 4 weeks from 4 weeks Soka dzevauya kuhorai so 24 next week yes
kumbirawo zvangu mari yekufamba kuti tizobata muchinomutambo kuti ndo vanodini vari kufamba namaini nedu tiri kuidawo mari yacho. Muswari ndo last May. Saka iwo kudoti wo by 24 takubamwe ukuthi wende unounganidza $1,000 yake omwembe nhatu zvichabhadharirwa pano musi wa24 wachona iwona hamupanani ende hamutaure mese kuti dai maitaura mese makaipedza handizvo inoperera uyo anoenda zvinhu izvo kusaibuya nazvo kwange haundiwo unotitaurira but unotozviona kuti yo kuri kuti watadza kuti iwo unogona kutadza kuya asi iye unofanira kunge achiuya. Saka topedza rezvekwangu todzina nedare kuti zvanetsa zvese tinozondodzisa kunosenda kuti hadzemasilvo edzo hadzinetsi ndokubasa kwenu tinodzipedza. Saka tapedza neyo chizviko zviswa 24 kudoti muve nemwembe nhatu kana kuti $1,000 iadvantage. That's your investment. Yozviwanaka dzairi dai iri ngomwa waiti pamwe ngomwa inotori mwana newako wazoiso uyu at least watopo hausina dambudziko autoroora mukadzi wacho watogara utogara naye uchitonyenga kana wakatowira apo wauchindobhadhara inozichi inoitwa masitoro mwemaindi ilaiba iye apero zvokuita but isusu ndo mapedzero itaita nyaya. Saka imwimwi muri kutaura nyaya dzenyu dzokuti kudini taurai nyaya 1 mwangadhara ndizvi taurai nyaya 1 muri kuti semakomiti tsoka dzenyu kuekuise nyaya iyi ndizvomudariso pamusoro inini pane tsoka pane dzitakabudisa kufamba maifamba muchidini kufamba kuti tibate chokwadi kufamba kubhadhara vaprofiti vakabhadhara zvakadii inofunga kuti takatanga pakabviswe $15 neifunga kuti ni $30 hanzi takabhadhara $30 $15 takafamba ka2 $15 $30 ndeyekufamba iyo ndeyekufamba haisi yegumbuka haisi yegumbuka haisi yetsoka yetsoka yacho imari $4 kuya $4 kudzoka $8 pamunhu 1 muri angani 4 8 times 4 1 2 3 4
$32 plus 30, $62. Yeah, munofana usununguka muri kuno musazoti hanze mambo wacho wakadzofemanika siyeni yetransport hatina kuzoiona sunungukai yekunoana haana kutaura haana kutaura haana kutaura yekunyaruwa ari kutoti yekwanini ngati chindosi yedu asi mautoletera hacha ini ndau chakuchidzira macha ndakuti imemeka makutoita zvechisimba pane nyaya itaure yekubva kwamura kuenda kwanyaruwa haikone kuenda kunyaruwa ba yekubva kwamura kuenda kunini yokubva kwamura kuenda kurunwana ndo vakabhadhara ndo vakabhadhara chesikindoira mbiri usungangachindoramba waivhumira zvese kundokambira akuramba kaya pane dhodha rakamusanga nyaya dzakaita stend hazitendwi pfungwa yawo tinokura tachakaere paakatobvuma itotembe nyaya ndipfungwa yawo iyi azobve kudare hazitendwi mari kudiwa pane mari yekombandisa mati 72. Sahizi hazina kwa 72. Uri kuzvinzwa here muchini uta? Uri kudzinzwa here nyaya dzako muchini uta? Zvinonzwi kwa? Ha? Wareba Israel. ndozvinoita mhombo Kutaurika uri kuzvinzwa here mhosva dzawananganiswa nadzo wadzinzwa here? saka iwewe uri kubhadhara musi wa 24 unevanhanga vachiwa nemombe nhatu kana kuti $1,000 ya then isusu panenge paine $500 kana kuti unoya nemhombe mana nembuti zvedare then another $72 compensation yematransport awo ezvakaita saka in short in other words iwo zvawakaita zvese zvina zviruda kuburitse 1.6 ubva wasara nemukadzi iyewo vana anangainato munga wakofoni banda utaura kuti ukatofamba famba 100-150 unonatsongoone mukadzi mudoko chaichai 19-20 years unomuona vorora usina zvipomerwa but wo wapinde mu1600 uyu wakagara naye makore mamai apa wanga avoine futi mamwe ma77 ya at least choice yako hatizvishori ndozvawakada but chitora mukadzi wacho uyu ati handichamuni akutora nemombe nhatu iwo wane mombe nhatu dzaita nini unoya undoona aronyeka akadzanga nezvunguba iwo ozoyawo mangari iwo ndowatonatsonyeke ozwakaine zvungu haubvunze unotoona wega kuti abuya akaremerwa asi wakandotiya akadamazvisina basa unoya undoona nokubatsira nokutsvakira akadoko oza vakadzi vakuru wabva 35-40 years aine mwana wake 1 or 2 unaona ikoko
Naona anoshupa ngokuti anenge akutoti iwo kana muine vana 2 kana kuti aina ana ake 2 iwo uine wako 1 5 ipapo iwe uri kuchita sori kamwana kako kamukomana kakuru ndo first born iye anenge arotoona iwewe wacho sefirst born urikuzwisisa ipapapo kada kuzviona wanga urutotomuswa wanga uchitomuswa naye mukadzi wainyepa kugara newe achidinasa chikomba chake uruzona saka waitokurefa ende wanga usina power yekukontrola wanga warora chemberi wanga warora mari iwo wanga wakamborora were kumasana waite jaha rakabva ratakabukadzure iyo mhandara dziri dzamudziriba aiwa mbana inororwa but une nhumbu waimirazve pane panoite nhumbu 4 years inzoiri 4 5 3 4 months mwana wati ozvarwazvo ndakazotozona kuti iwe une nhumbu ndakugara naye saka bambo toonana musi wa 24 zvinonga zvaita zvacho uya nezviripo ichi chikwereti chinokusungisa kuti usati wakambosungwa icho chichikwereti icho chindo chichakusungisa ende ndichatomeka sure kuti kana kurumbovhara dare ndichavhara ndichitambe yako iwewe ibude anzi iwewe ndichasenza iwewe ndotombovhara dare rinosvika gore rinouya ndichifambise nyaya iwe kusvika wapinde pendudo kuti upinde uzozviregera zvinhu zvakaita manyengero ako unoita akadzi anhu hatizozipo unogumira va icho chinokupa kapfungwa nechiwindi chekushinga kuti unotora mukadzi wemunhu unosvika munyika usvikoitisa nhumbu wosvika pakuti anetsana nemurume wake ari kuronga nana baba kuti mukadzi uyu toda kudzosera mumba kwake iwe upinda pakati kwati unzai kunhu iyo zviunaye imimo futi mari mutingauta musandonyerekere shuwa yachikutorere murume munouya muchimangara futi kwamama vakamupwanyira wambaini dhoketi kuno kwamama arikuona kuti anouya achimangara kutsvaka basa bamba ngatomangara arikuona tomangara shuwa handiti chiri unetsa kuti ndiye akamufonera zvinodhurisawe saka hamuna kumufonera paimimi chitomangara kuti wakapwanya wamba yangu timugake futi aripiswe bwaza wakapwanya wamba unotogora tobudo ne2-3 mombe akona kuti munhu amuchimangara itobvai mwatomangara samoni rotobuda iye unotodokerwa nezuva ranhasi kana atone samoni rekudzoka udare wakatopwanya wamba yenyu munoziva here mutemo mutemo makoti maindoziva kare kundoti murume ndio unoripire murume mukadzi unoripirawo futi munotofanira kuti mukaka wauya muripiro wakatotora pamberi penyu zvinokusemba iye wacho futi zvinogona mukaka futi titori pano mawitness nyaya yake newe zvinoziva chakamira inini ndaigara zvakanaka nemurume wangu ndichitoti ndarorwo ndane mhuri zvanezvo nemurume kwakutanga kuodanana neumwe mukadzi kwakutondisiya ini kwakutodanana neumwe mukadzi saka inini ndirirodoti ndinge ndichikompatsetwa ende aenda kuorara neumwe mukadzi achidzoka achirara kuti neni achienda uko anyenga uko adai pamwe zvine hosha hamuzodenyu zvitaura mumakoti munomba kune munotokachidzana during the process you can still claim against him nhasi futi totomudaidza futi ouya futi achipinda uyo mukadzi wacho wainyengwa you can sue he idzi dzacho dzainyenga dzacho kuti ese tinogona kuadaidza toenda kuzoti umwoku asagara padhuze anonga kuzotoda kudanana ozaagara tinochindoti umwe poite mupurisa
tomutonga neyake kuenda kohura imhoza kuita infidelity kuenda kodanana nomwe kusvika koite mwana munotobhadhara iye wacho ndichimusungisawo kuti pakusvika kuitiswa mwana nemurume wani inyaya futi iyo. Okay, mazvinzwisisa muruda zvi kana muchida para muruzi anoda haumaininawo hamsanetseke ndini saka muruzi uyai musungise yapo ayo achadambopanganwa kuzi iwewe kana usaende kwamambo futi baiwo handi unoziva kuti kusungisa munhu imari mahara mahara ibaba taura kuti uya kunoziva haana kuuya maimumwai unouya munoziva iwo wakadanana neomaunoibhadhara kana kuti ndobhadhara urudobhadharwe rudobhadharwe zvakati totomukwadzidzi but chichazondonakidza ngechekuti idzo dzidzo dzichabhadhara kuti unozondonanzwa. Okay, saka mwaita ino abhokisi Wamusoro jamani. Sundai kubvunza kuti jacket rinozwini. Jacket. Unodzesera ere jacket yacho. Jacket unobhadharwa apedza kubhadhara nyaya dzake. Akazobhadhara tomuroya. Unozomuroya ni. Ndoretotora kwamuse gomo kwakukwire sugar south vauzvibhoirisi. wacho uriya Mutama na utsvake chakasvika. Nekumuroya. Hauna mutambidza iro rezvi. Richibhoira kumusana kuchidzidzira moto muri dzichitsva svika dzapedza uri andopedza kubhadhara zvadino. Jaketi harina basa rekuswera kuti kumudzosera. Akatobhadhara kodai akaunza $20. Dai akaunze 20 maida kudini unonga akuzorichinja jaketi rake tinobhadhara kana asina uribhadhara iwo unopfeka iwo andi mukadzi wangu waipfekawo jaketi rodo kuite zvirango zvirei ndiye wakatanga iye kuti ada unochichinja wounze mari wotora jaketi kana kuti ondorisi hapeino zvanobera uyu wakatobhadhara kutotenda bhosva kwakaita wakatowa saka we cannot still talk about because chinogona apa it's only kuti he pays in kind aingogona kudai akabhadhara iri keshi saka waiti munhu wakanyenga mukadzi wako wapedza kudai ubvati unze 20 yako ndakatenda ta watone bhaji utora right yapera ndatoona nemusi wa24 toona zvinenge zvichidii imi mai kuti muchida yenyu munobva matonyoresa mwanosungisa iye shuwai mwanosungisa iye senaiyo munogona kuasungisa dare rino tinogona kuprozesa kuti mubhadharo hakuna mukadzi anobvumidzwa kuita chikomba hakuna murume anobvumidzwa futi kuita girlfriend mese munofanira kugara umo mukadzi anogona kusungisa murume murume anogona kusungisa mukadzi its only kuti arume ari muzimbabwe muno in particular takapusa ngenyaya yekuti tinomirirawo mangarirwa neakadzi yeti kumaintenansi ka hakuna kuzi vakadzi murume iwewe unogona kutoenda komangara futi iwewe kumaintenansi urikubazwisisa unogona kutoenda kosungisa shuwa iwewe kuti nini ndikuchengeta bonga mwari waitiri naye hangu ndikuchengeta kuno asi mukadzi wangu wakahura nyaya yacho yakatoenda kudaro kwasaurombe judgment nditori nayo tokupa judgment inopangidza kuti mukadzi wako waidanana naye yotoklaimwa until paitwa chi dna yangu itomaridza kusabuda nyaya yangu iya ndakaita aichengeteswa bonga panapa saka ini ndoda chi ndobhadharwa mana unogona kumangarira mukadzi wako wacho iye kumaintenansi bosa akakuchengetesa murume mwana asiri wani wangu zvapera pana ane chimwe chekutaura kuti tapedza yedu. Thank you very much. Tionana musi wa 24. Bye bye.